Right, mabhazi aya anomira pamarket square munomaziya mazizupuko mazhinji aya pane rakashaya mabhireki rakanopinda mubuilding yemukuru nezuro akomana ayayayayaya kuzongoshaya zvaro ameno. Ini nezvangu sekufunga kwandaita ndaifunga kuti mabhazi aya anofanira kupiwa kana rengi yawo ega kunotongonzi kwemabhazi asingasangani nedzimwe mota kuti usingapasiri bhizi kana kuti ndo vatonzi vanomira kana kuzasi kuseri kushowground kwewe. Because unoona kana paya zibhazi raya rikanzi raenda kana pamberi akangoita kana 2 chete kana toda kupinda pana unotoloka mota dzikaswera dzakamira ipapo dzakuda kuenda kumba zvotokonzesa futi imwe congestion. But amen, situation iri panapa ndoye makuone hatingati vatengera but bhazi rakadaiso kana richinzi pamarket square padhuze roshaya mabhireki haritene futi zvekukasika ukatoona kuramba richienda kuti unomira nemadziro kudaiso haritene haribvume steering yacho haibvume kutenda kuti rinokutoenda newe rakatoenda kana rinonoka kutenda kwazvo. Saka chinhu chakadaro ichocho ndinoona iri riski kulife yevamwe vanhu. Handifungidzire kuti inini ndikabvuma kana iwewe uri munhu akakwana wopinda muchinhu chine chakadaiso unzi uri kuenda kumba ndoziva kuti situation yakaoma kuti munoda kuti motongoenda kudhola for 2 kuenda nekudzoka muchiita zvamuri kuita muchisevha mari dzematransport kosi kumabasa munopiwa mari shoma wozosevha wosara neimwe but kuendawo nechinhu chakadaiso guys aiwa haakana aiwa